Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita andonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. So tadzoka nacho chirongwa chedu zvakare quick talk ndina mukoma CM Shumba tadzoka zvakare patinenge timbobata nyaya kunyanya kusungura ndo kwatiri. Mukangoona mukoma CM Shumba wagara panapa ziwai kuti nyaya dzesungura dzatanga. Timbonzwa kuti kusungura ikoko kwakamira sei. Right, mukoma CM Shumba tisataenda kumberi. Muri sei vateereri? Vateereri makadi sezvamangonzwa DJ wangu achitaura kuti mukangoona CM Shumba wabudikira panapa patova pamusha pangu. Chokwadi. Muchandiona kakawandisa because I'm loaded. Even DJ wangu akazviona. But yo Shumba, you are loaded. There is this information that I think I have. And ndinofana kushare nevanhu vakawanda. So guys, mafanzi nevanotera chirongwa chino ndinoti iturai zvakanaka when CM Shumba. Aiwa, tinotenda mukoma CM Shumba. So thank you very much. Tinokutendai nekuuya kuno. Right, ndisati ndaenda kumberi, tisati tanyatsa kupinda munyaya yedu zvizere pachikamu chedu chekutanga pamakauya kuno tichikurukura takabata nyaya dzakawanda, tikabata nyaya dzakasiyana. Asi pakutaura kwatakaita pane patakazopinza zita ramukoma Simon Mutambi. Alright. Yapo. Handizivi kuti mimi kumedia ikoko makambosanganawo nawo here mashoko aya. Isisu patinotaura mazita evaimbi pamwe pacho sometimes tinotaurawo muimbi ari munyika. Right, chokwadi. Saka handizivi kuti pane chakaipa here chamakataura mukoma CM. Alright. Thank you so much my DJ nemubvunzo wakanaka zvakadai so. Ndiri kuti inini nyaya mataura DJ wangu ka. Inini baba ndatukwa ndazvirega. Musadaro. My inbox umo makapostwa maripost akaitwa clip reri. Vanhu vakawanda vari kufunga kuti inini pamwe ndakamaka Simon Mutambi. Oro pamwe tinenge tabhadharwa kuti tinge tichitange tiri kupusha kana kuti make ngwazi or something like that. No. Vanhu vakawanda vanonyatsondinzwisisa zvandaitaura paya. Nyaya yanga iri paya vateereri ndeye kudai so. Isusu muchotona ndakambotaura ndichitaura na DJ wangu turikuona kana wangoita public figure kana ukangoenda pa spotlight. Right. Tinotaura nezvako. Ichokwazi kutaura nezvako. A lot vari kuti iwe ndiwe uri producer CM Shumba. So why are you spending a lot of your time talking about these people uchadzaita zvechichichi? No guys, ukuona ipapo ndo patakanорemara pfungwa ipapo. Ndiri kuti isusu sema producer takastada music. Saka zvinenge zvichiitika within the music circle tinofana kutaura nezvazvo. Zvandakataura pana Simon Mutambi paya handina kuti Simon Mutambi akadhakwa kana kuti anonyeya baba Shero. Nyaya yekunonyeya baba pandakazotaura kuti kubackground pamwe vanhu vakafunga kuti ndati Simon Mutambi ndiye anenge achinyeya baba Shero. Aiwa, chokwadi chandakataura chandisingadi kuregedza DJ wangu ndechekuti ndakangotaura muromo wokuti because ndaitaura nezvekutsondorwa kwevaimbi. Ndobva ndataura muromo wokuti mukatarisa pavanhu vese vanotsondorwa pane munhu one asingatsondorwi. Ichokwadi. Ndakarinzwa Simon Mutambi. Ichokwadi. Handina kuti Simon Mutambi anonyeya baba Shero. Handina kuti Simon Mutambi akashata. Ndaida kuzama kutotaura kuti unoona kuma-artist mamwe ari kusimuka aya. Pane katakitiki kaunogona kutoshandisa kuti ugene mafans. Usimukewo. Pamwe pacho nyarara so usataure. Chero nezvekutaura. Pamwe pacho ita unge wakapusa. Chero wakangwara. Ndo zvakaita Simon Mutambi. Ndo zvanengotaura Simon Mutambi zvakanoita paya. Akangonoonera dhiri racho. Saka zvakanoitika ndezvekuti vanhu vanosapota baba Shero vakabva vatanga kusapota Simon Mutambi. Simply because vanhu vakatotanga kutofunga kutoti kusataura kunenge ita Simon Mutambi anenge achiratidza kuti ini handina chakashata chandiri kuona pana baba Shero. Vamwe vese vari kutaura vari kuti baba Shero vari wrong pakuti zvakati. No, nyaya yanga iripo paya ndeyekungoti vaimbi tichisimuka kwese kwatinofanira kutongeita. Pane pamwe pekuti pamwe pacho unofanira kushandisa mutactic wemusic wekuti iwewe pamwe pacho chingonyarara chero nezvimwe zvakawanda zvaunogona kuda kutaura. Handizvona. Just for the reason yekuti ukwanise kugaina
mafans. But isusu takazosiyana neipapo manje DJ wangu kuti inini mafans anogona kuti CM Chumba pamusaka iwewe uchitaura zvinenge zvakati shate pamusoro pevamwe asaode mafans. No, isusu baba tinotoda mafans, but toda mafans ari loyal, mafans akarongeka, mafans anonzwisisa kuti kana tichitaura nyaya idzi atisi kumaka munhu, tikuda kungojekesa kuti zvinhu zvibude pachena, kuti zvinhu zvibude pachena mafambira zviri kuita kuti uyu ari kutoita is doing well Simon Mtambi, zvinhu zvake zvikutofamba, but nyaya iripo ndeyekungoti akangononzwisisa kuti ndogona kungonyarara ndiri kuseri, zvinhu zvangu zvikatofamba, zvanhu zvangu zvitofamba, ende zvinhu zvake zvirikutofamba because mafans anosapota mberi kwazvo ndo anosapota Mangingwazi, ndanosapota Simon Mtambi, hapana anogona kundirambira izvozvo, ichokwadi. Ende mafans mamwe chete iwayo Simon Mtambi pari anozviziva kuti masocial media platforms anotsondora vamwe vese iye sei asingatauri nezvake. That was my question, Chet. That is still my question. Why asingatauri nezvake? It means they believe and they think that Simon Mtambi is smart enough kuti ana chakashata na Baba Shero. Ndichokwadi. Saka by so doing akabva anogena mafans. Andina kuti akadhakwa kana kuti Baba Shero, but ngatingotarisa zviri pa ground. Kuti Simon Mtambi patiri kurohwa vamwe vese pari kurohwa, iwewe usiri kurohwa. Sei usiri kurohwa? Kuti iwewe nyaya yako ndeyekungoti iwewe uri kungowa smart kuti ugene mafans ane amjara Baba Shero, ndo nyaya iripo. Andina daka na Simon Mtambi, ndotokufarira mufana wangu, mufana wangu mese. Simon Mtambi Mangingwazi anarumigaza afana wangu isi takazvarwa kudhara kaizvo. Saka afana wangu vese ndiri kuti ndokotokuudza zvinenge zvichiitika. Andina kumaka Simon Mtambi, you are doing much well. Mangingwazi mufana wangu andina kumaka, muri vafana wangu vese, but toda kungotaura nyaya dzijeke. Uyo asi kutsondorwa pa social media panotsondorwa vamwe nenyaya yekuti ari kunzi munhu ari bo, zvakatomuita kuti agene mafans. Saka nemiwo vari kusimukawo pamwe pacho chingonyararayo pamwe mungofambawo sezvirikuitawo ugene mafans chete, ndo yanga iri nyaya yangu. Thank you so much mafans. Alright, aiwa tinotenda, aiwa majekesa mukoma CM Chumba ipapo panyatsa kujeka, because isisu hatina kutaura chakaipa pamusoro pemunhu. Muimbi kana achinge atori munyika zita rake tinotoritaura kana achinge ari munhu ari popular anozikanwa. Ndo zvakangoitika paya DJ kuti tisangoti isusu kana uchingori munhu anozikanwa, especially kumusic yedu live, right baba tichatotaura nezvako. Kana one mafans auri kutora uku nematora uri kuita tichatotaura, tatoanalyze, tatozviona ndo zviri kuitika. Kana wewe usiri kumarwa pari kumarwa vamwe, toda kuziva kuti why usiri kumarwa, tozoona kuti zvine maadvantages api, unogona kutoita mbiri nazvo. Saka ndo zviri kungoitika paground. Ichokwadi, aiwa tinotenda mukoma CM Chumba. So takupinda munyaya yedu zvizere yanhasi yatiri kuda kuti tibate kuside resungura. Ndinodaira kuti muchakwanisa kutibatsira ipapo kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Mukoma CM Chumba takatarisa kusungura. Tinoona kuti sungura musambo unoteerwa nevanhu vakawanda. Pandoda kuti mutange mandibatsira ndepekuti tinoona kuti kusungura vamwe vaimbi vanoita kunge vasina kurongeka. Vanoita kunge vanoita zvinhu zvavo ndezvekutamburira, zvekusunga-sunga. Handitika, but iyo sungura yacho iriyo inotonzi ndo bendi. Pamunoenda pamashows paya mari inobhadharwa munhu wezimudhanzo nemari inobhadharwa munhu wesungura zvakafanana here. Alright, guys, allow me to be calm. Sorry, ndanda kuda kuita kakunotaura. Nhasi ndoda kutaura ndiri very very calm. Because topic yatatanga DJ, I think tichangono browser. Ndizvozvo. Mapoints esa tichange taura nezvawo tichange iri topic yakazvimiririra, ichange ine video rinotori ne 40 minutes rakazvimiririra. Saka everything that we are going to discuss about today, nenguva pfupi yatinayo, tichange tichingotaura misoro yenyaya, tongotibate mbichana, tozochichitotangidza kutaura nezvazvo chienda kumberi. Right, pane mabvunzo pamashows patinoenda paya. Sungura yedu ndio inenge chinzi musambo wedu chaiwo. Kana vanhu vauya kubendi, vanenge vatoya kubendi resungura vaida kuona live. Then vanhu vezimudhanzo, mari dzavanobhadhara vanakilati vave nedzinobhadharwa vakomana vanenge vari kana 15 vesungura dzakafanana here. Ipapo ndoda kukuudzai kuti hadzina kufanana. Sei zviri kuitika ndezvekuti zimudhanzo artist ari one nelaptop yake na DJ wake vanogona kutopiwa 2,500 to 3,000 US nebhiti rinenge ringori mukombiyuta rakatogadzirwa. Then sungura tobva tatanga kuridza magitara ari live, tobva tapiwa kana 500 US 315. Zvinhu zviri kutoitika izvozvo DJ wangu. Saka pamubvunzo wamabvunzawo zvinhu zvinototibata
zvakanyanya. So I think we still have a lot to learn vanhu vesungura kuti tinogona kugadzirisa nyaya idzodzo. Zvinhu zviri kutoitika DJ wangu. Sungura inopiwa mari shoma kazhinji. Ndiri kuti vanhu vakawanda vesungura munoona vanoridza vanopiwa mari shoma as compared kuma-artist ezimudhanzo nevafana vese vemaafro veve vanowana mari yakawanda. Yes. Saka zvinozofamba sei? Tomboti munhu ari kuuya nebhiti riri mukombiyuta nelaptop yake opiwa 3000. Uyu wesungura ane PA system ahaya motokari, zvichida pamwe motokari yacho haana, atohaya motokari nePA system yacho yahayiwa yekuti atoende kundoridza kubhendi opiwa 500. Chokwadi. Right. Regai ndite so DJ wangu. Vakomana ndiri kuti patiri kutaura nezvenyaya dzedu dzesungura idzomanaka titeresei zvakanyanya. Inini ndogona vamwe vachatanga kutaura kuti lead by example, taura tione example yako unei. A lot of people vanotaura zvinhu zvakadaro. But ndiri kuti pamwe pacho baba Shero vakaimba song yekuti mumwe akaudza hondo nemurwere wepfungwa akamushora zvinzi anorwara. Ndiri kuti guys, nyaya yataurwa na DJ wangu yekuti tinowana mari shoma, vanhu vanoridza maafro vachiwana mari dzakawanda, inyaya inoita kunge diki asi yakakurisa. Ndasaka ndati chaiwanira nguva. Ndiri kuti zvinoitika paya DJ ndoda kungobrowsa nyaya idzodzo. Ndizvozvo zvinhu zvinokonzeresa nyaya dzedze ndezvekuti vanhu vesungura handitika tiri vanhu vanotora magitare sekutandara. Then these other genres vanotora magitare sebusiness, sebasa, kutaenda kubasa. Then kusungura ndawana here mari yerendi, ndawana here mari yekutenga mbanje, ndawana here mari yekutenga borongo, ndawana here mari kutsvaga vasikana mustreet. Ndo musiyano uripo. Zvinova zvinhu zvakanokonzeresa kuti sungura inyanye kutarisirwa pasi. Mamwe ema-disadvantages andingakutaurira arimo musungura akakonzeresa zvinhu svika palevel iroro. Vanhu vesungura munhu waMwari havadi kumanejwa. Ada kuzvimanejera yega bhendi rake. Ukanzwa munhu wesungura achinzi ane manager, ane management, vanofunga kuti management inofanira kunge ichitsvaga show. Kana watsvaga show iwewe unogona kusatoziva mari yacho yepashow. Unogona kunzi usasvika izive but zvokuti ichashandiswa sei hazvinenewe. Saka ndiri kuti inini nyaya dzamataura idzi baba, pane kakusarongeka kari kusungura kanotoda kutombobatirwa shamu chako vanhu vachirohwa. Because baba ndiri kuudza kuti regai nditangira apa ndidzika nayo nyaya mbichana. Munoziva here kuti sungura tine kakusarongeka kusvika palevel rokufunga kuti kuridza zvinhu zvakasiyana stereki pamusambo ndokunoita kuti sungura isimuke. Kuteedzerana kusungura ndokunoita kuti sungura idzikire. Mentality iyoyo baba ndokusarunga kwekutanga kuri kusungura kwandingada kutaura nezvako nhasi. Right. Kuti masebheni zimudhanzo magenres esari pasi pezuva vanoridza chinhu chimwe chete but music yavo iri kuenda kumberi. Why sungura iri yoga inofanira kuridzwa zvinhu zvakasiyana kuti isimuke? Because vakomana vezimudhanzo vanogona kupinda wari 5 pabhiti 1. Vese vagoita. But why sungura yega? Pamwe tingati maredeem vanhu vesebheni, vanhu vepop music, verock vanokuridza zvinhu zvimwe chete but why music yavo ichienda kumberi? Saka ndiri kuti mentality yekusarongeka kwesungura inotangira pakufunga kuti sungura chete ndio inofanira kuridzwa zvinhu zvakasiyana. Ndati ndichazoibata iyoyo. Kumwe kusarongeka kwesungura kwandataura ndekuti havadi mamanagers. Vanoda manager, voti manager anofanira kungotsvaga show chete but haafaniri kuziva kuti mari iri kushow inofanira kushandei. Haafaniri kundiziva nezvelife yangu. Haafaniri kundimaneja ine ndiri kuita sei. Munoziva here kuti vanhu vesungura vane level rokuti anogona kutosvika pashow handiti votobuda mumota vese vototanga kutokumbira kana muridzi wevenue madoro. Wotaka kumbira mafanzi mari. Muridzi webhendi anova ndiye mukuru wacho otonzikana namanager dei mambomira kubuda mota ndimi mukuru ototanga kutobuda atova mafanzi kudhara. Pamwe atogara mubhawa kutonawo mabhiya nemafanzi ototi hanzi ndokurongeka unofanira kunge uri free kumafanzi. Mukona kusarongeka kwese uko matopiki andiri kuudza ari kusungura. Right. Tobva tasvika palevel rokuti vanhu vesungura baba vanogona kusvika palevel rokutosvika pashow. Vanoenda kushow vasingatozive kuti tiri kunorara pai.
Ndoda kudzoka kuti chii chakaita rusungura ichiteke nemari shoma. Tisvike pakunodzikisirwa kuti isusu tinopiwa $10 mumwe achipiwa 1000 achiridza ari ega nelaptop. Munhu wesungura anosvika kushow anonzi kuti kune show haabvunzi kuti charara pai. Haabvunzi kuti nzvimbo yatiri kuridzira kukanaya pakambomira sei. Vanongoenda. Zvokuti muridzi wevhenyu anosvika palevel rokuti ava nava ndine $30 utonzi mudhara pakaipa motongoti haira nePA nechichi vosvika. Vachisvika futi panzvimbo paya vari kunosvika vodzika mota votanga kukumbira madoro kumafanzi nekumuridzi wevhenyu votodhakwa vasati vatanga kuridza show. Baba muri kuona basa rakakura sei kusungura. Votanga kudhakwa vasati varidza votozoridza show vakadhakwa. Kune mamwe mazhanras aya. Kune management inosvika pakutomanage artist kuti artist unoona chine nguva dzakati unofana kunge wapakati. Unofana kunge une dress code yakati. Band dress unofana kunge rakapfeka zvakati. Mukaonekwa muri kumaraini musina kugeza wadzingwa basa kana kuti pay hauiwani kwe3 months. Mamwe mazhanras aya. Zvokuti akasvika pakunorwisa kuti chinhu ichi ibusiness. Zvino ndiri kuti kana show yesungura tasvika takadaro takukumbira mafanzi mari vari panzvimbo paya patiri kunoridzira nemuridzi wevhenyu takumukumbira $4 tokutenga tumbwa takakuridza. Tiri kuti chii tikuenda kupi? Hapana. Tapedza kudaro munhu waMwari. Ndoda kuti ndingokuexplainerai zvinhu zvakawanda musingatauri. Sungura ine level baba rekuti tinogona kutanga kuridzana 6 o'clock kusvika mangwana na8 o'clock. Tapiwa $500 iyoyo. Then uyu apiwa $2,500 anogona kuridza only 30 minutes overhand. Muri kuona secret rapa? Mandibvunza mubvunzo kuti zvinomboitika why zvichiitika kudaro. Ndiri kuti isusu kusungura kwedu uku kune vakaitanga vakanojaidza mafanzi esungura kuti sungura inoridzwa kusvika mangwana. Chero matipa zvenyu $1 kupinda. Chero matipa zvenyu $30. Saka ucharidzira mafanzi kusvika mangwana na8 vosvika pakudzokera kumba vonorara vodzoka mangwana uchingoridza wouya wokuona futi makuseni kwaedza kuti dzichiri kuona dzichingorwa magitari but wapiwa $500. Kureva kuti mafanzi akasvika palevel kunoona music vakaneta nayo. Zvokuti mangwana chero ukati ndine show ukati ndoda $30 kuti pinde musungura apinde. But Japanese akave akaridza 30 minutes akandikuda $50 vanopinda. Haisi nyaya kuti music yeJapanese yainyanya kushamisira kudarika yamudhara baba Shero kana kuti yanasi Mutambi kana kuti yaMagwazi kana yana Franco kana nani. Aiwa. Inyaya kuti music yana Japanese vakanzwisisa kuti munhu akuvalue usanyanya kuva available. Saka vanhu vesungura vane level rokuti anonoti achiridza yakanojaidzwa kuti munhu anofana kuridza kubva na6 kusvika na8 mangwana makuseni. Achingoridza chete. Uchingoridza nani stop muona kubreka 1 hour kana 30 minutes chete. Zvinova zvakanoita kuti sungura yedu inodzikisirwa chero maprice. Muri kuona izvozvo zvoita zvekunoridza kusvika kwaedza zvakaita kuti sungura yedu inodzikisirwa even maprices acho. Yakadzawo saka sungura tikona wapa $500 vachiridza kusvika mangwana. Sungura munhu waMwari ndabva ipapo. Vane level tine level rekusarongeka kusvika palevel rekuti unogona kuwana munhu wesungura akabata gitari risiri mubhegi akarisa pafudzi achifamba mutown. Makambozviona here kumunhu anoridza jazz kana anoridza kana kaungidi kana japreza kuti akaisa gitari pafudzi risiri mubhegi achitoenda kwajapreza kushoka. Saka tiri kuti nini level rekusarongeka rekuti munhu anogona kutakura bhegi pafudzi achienda kushow yesungura. Kutonzi ndo atakamirira varikutosvika vachitopinda vakabata tumagitari twavo tusina mastrings toda kutosungirwa nemastrings emabreaks ebhasikoro. Hapana bhasikoro rakafere panapa titogadzire gitari. Muridzi weshow ari kuzviona. Muridzi weshow ari kuzviona kuti pane ane bhasikoro rakafa here tibvise because magitari atova nawo hana mastrings. Baba ndikuti level rekunoti mari dzizonodzika. DJ wangu andizi kuti mune mumwe mubvunzo ndine zvakawanda zvandikutaura. Aiwa titsanangurira ndiri kuti inini isusu takarongeka munhu waMwari zvokusvika palevel rekuti ndoda kuti muone kuti
right ndiri kuti munhu anobata gitari muroad baba ofarira kutengerwa mhamba muroad achinzi Macheso chimboridza bhozi vanhu vakasvika palevel kutoziva kuti vanhu vamasungura ndo vakabata gitari akaisa muhuro siri mubhegi saka anonzi Macheso chimboya pano chimbotirovera otofarira kunzi Macheso. Unoziva here kuti vanhu vasungura vanofarira level kusvika pakutonzi ndio Alec Macheso nenyaya yekuti akangobata gitari asina kuisa mubhegi otonzi uyu munhu wesungura. Takamboenda kugala kuBulawayo baba nobva taenda kunodyirwa kuya vese vanga vari kwaimbiwa nemazita anokurumbira saka isusu vakomana vesungura takapinda kuya nobva tapinda mukati meme vamwe vangu vesungura bva vapinda vakabata magitari muhotel manga tiri mataidyira vanga vane magitari avo bva vaisa pasi apa mufulo yehotel. Vakomana vanga vakagara uko vamwe mamwe mazhanirazi verumba nevechi bva vati asi timu resungura baba ndiri kuti level kusvika pakunzi mapfekero aya asi timu resungura gitari iro netsvina iri naro bhegi iro asi timu resungura ndiri kuti chiko zvirumbokonzeresa kuti hatina mari stereke here pakashata ipapo. Ndiri kuti sungura tine level rekuti hatitozivi kuti chinonzi social media platform chinochi yamba pamunyepe kuti kana DJ vangu tichikachi vakakuti huya tiri kuda kupushira mawikisi ako vanogona kutofunga kuti DJ tichikachi akuda kurova mari yangu exactly anotoita mari neni havanzwisisi kuti baba business remusic ndo paritora pana tichikacha sure kuya pana tichikachi pana akataura kuti pane song yanhingi iri kubuda musi wakati guys endai tichikachi anozopedzisira kuti saka tokubatai papi do you know kuti vanhu vesungura vakawanda havatorina kana maplatforms iwayo eTikTok havana Instagram havana YouTube account havana even Facebook page vanoti vakareleasa music vanokanda WhatsApp group music yangu yo guys imboteererai nekusenderana neshade urikuona ndikutaura level rikuda kuti vanhu ndosaka ndakutaura munhu wamwari I just want us to browse mumapoints atichada kuzodiscussa nezvavo kuti ndiri kuti inini munhu wesungura hatonzwisisi kuti chinonzi monetization chinogona kutoitika paplatforms akagara kumba wangoti DJ tichikachi ndipushirewo chinhu changu icho chifambe wototanga kutomonetiza mari yako yaukashandisa for recording inodzoka havatozvizivi zvinhu zvakaita sezvo kuti kune anonzi vana DistroKid anoto maplatforms ekuti unotongonouploada music yako wotanga kuitenderedza uchitowana mari uya anonzi Beshami anasi ndomutaura nezita vanhu vakawanda vanoti ighost account rinopusha vana like Macheso stereke but ane zvimwe zvinhu zvakawanda zvanotaura zvine musoro but nenyaya yekuti anenge achinzi anobaya maartist ari kusimuka vanhu havateereri zvimwe zvanotaura zvine musoro vakati even the way yamuchiri kugadzira nayo makava yasara the way yamuchiri kuita nayo mavhidhiyo makabata zvimagitare muri pamusic video makabata zvimagitare muchidzana mese makabata magitare onesungura kuti ndindaridza sungura ndindaridza zvasara hazvichade kudaro ane nguva dzaanozvitaura stereki havazviteereri kuti anotsondora pane zvinhu zvakawanda zvaanototaura zvine musoro kuti guys izvi zvasara izvi chimbotiraya ukaupgrade muite palevel saka ndiri kuti inini baba tine basa kusungura rakawanda rekuti irororo nyaya dzekunoti takanotadza kunzwisisa chimwe chinandataura ndechekuti munoziva here kuti 90% yevanhu vesungura hatina kuenda kuchikoro iyoyo nyaya iyoyo haisombosiri debatable itori nyaya yakatopera vanhu vanoridza gitari resungura vari naturally talented it's an inborn thing yavanongozvarwa nayo havasi vanhu vakambonostada zvinhu zviya kuchikoro tiri vanhu vekuti takangozvarwa tiri zviri matiri tikatanga kutoridza but hatina kuzombonzwisisa kuti pane imwe area yazvo inoda kunodzidzwa kuti ugone kuzvimaneja that's why muchiona ndati havadi kumanejwa mamanagers ese akamaneja vanhu vesungura baba mukanovabvunza vanokuudzai kuti kumaneja munhu wesungura ibasa bosi haadi kumanejerwa zvinhu zvake anofunga kuti kumanejwa kutsvagirwa show woperera kuti wandiwanira show zvekuti mari yazoshanda chiyani nazvo maneja vanogona kuti kuudza kuti mari yatawana ishamwari haisi yekuti uite zvemujolo takuda kunotenga PA anogona kuti kudzingira izvozvo kuti uya ashandike naye bosi anoda kuona stereki shamwari mari yatawana haisi yekuti utenge madrugs
takuda kuti timbodaiwo bhendi rende kumberi mauniforms ndezvako izvo mudzingi ada kuonesa. Saka ndiri kuti kakunoshota inini ndiri kuti guys handisi kugadza. Inini ndakakura ndichidza magitari mabhanjo aya. Ndine picture rangu ndichitotidza mabhanjo ndiri kuma 6 years. Ndichatodzokupai DJ momborakidza vanhu. Chokwadi. Ndakazononzwisisa kuti ayewa chinhu ichoda kutonodzidzwa. Nobva ndazonoenda kucollege baba ndikanogara pabenchi. Kutodzidza magitari. Ndakanodzidza magitari mwana baba wangu ndotoziva theory yemagitari. Ndinotoziva kuti music uku music kuti uirane usairana uchingoti ndiri kungoranawo zvangu kutandara. Ritori business. DJ mukati shumba uya kunoku let's talk about these issues. Ndinobatika nenguva iyoyo. Why? Because ndotonzwisisa kuti takutotaura zvebasa. Saka zvine chekuita nebasa handizvitori for granted. Saka ndiri kuti pandakanozvidzidza zvakanondibatsira kuti ndigone kunoona maweaknesses ese aya auraya sungura yedu. Sungura yedu haina kuuraya nekuteedzerana, haina kuuraya nezvinhu zvakawanda, yaurawa nekuleka professionalism chete. Tiri vanhu vanongofunga kuti kungokiya ndokutoti zvinhu zviende kumberi, zvinhu zvifambe. So we have a lot DJ zvinoda kutogadziriswa kusungura zvekuti izvozvo tikazviwanira time yekuti tinofanira kuzodiscussa nezvazvo kuti every point andiri kutaura nezvayo muzoti shumba chitipatsanurei apo topagadzirisa sei, topaita sei. Ko chinombodzi management chacho chi anofanira kunge achita nezvei, anofanira here kuti uzondimanage life yangu samanager. Ko management yedu yemusic munofanira kutovawo nemunhu anoda kutoziva mufinance dzangu dzofamba sei. Ko munofanira kutombo-auditwa mafinances emashows egore nokuti apera tapedza January to December. Mashows isi atakaita aya mangani pakapinda mari tikaita losi yemari taachiva chii. Vanhu vesungura vadi kuzvinza izvozvo, havadi kana kuzvinza izvozvo kuti okay zvataita mashows isi aya, alright guys tikunoridzira show $250. Tatarisere kuti hatina mota, tatarisere kuti hatina PA, inongodzibhowa handi yekushow vozotanga kurovana nemunhu wekombi yafight manje, mari yekombi haichakwani, mari yePA system haichakwani. Ndopo munozoona vakomana vesungura vakupinda muchirori chisina kana canopy, chisina kana tende, vachienda kushow vakazara dust musoro wese, vachienda kunoridza show $250 bhozi vazotsvaga chirori ichi nokuti ndo chatozonziwo $100 yabviswa pa250 pasara 150. WePA ari kuda 120, pasara mari $40, pasara $30 pa 150. $30 yakuchifungwa manje guys, toita sei? Asi kushongwa toendwa patosimbisana kuti guys hande audition tikusimbisa basa. But chandiri kuziva ndechekuti vanhu vanotsvaga mashows, vanokupai mashows vanoudzana. Saka vanoudzana kuti tatodedza nhinga atoti 250 bo. Saka vanokudedza futi next time kuti nhinga vane wakamupa wakati 250 chingouya ungoda next time fanira kutokupa 5 otoenda. Pakutodzoka tisina kana mari otoona tatopiwa $5 tibva kushow. But munhu achibva kwaJapresa nekwana Victor kunonga uko anenge achipiwa $200 per show, $300 per show, otoita kuti atinga kaakwa nguwai negitari iroro rimwe chete iroro. Saka ini ndinoridza pana baba Manyeruke, ndakaridza nana Mudhara Jona Moyo, ndakaridza nevanhu vejazz vakawanda, ndakadzidza zvakawanda zvekuti that information guys tikagona kuipractiza rimwe remazuva vanogona kutozonditendawo vanhavo, vane nharo vanhavo, vanofunga kuti kana ndakagara nemi kudai tinoda kunyeya vanhu. Aiwa, haisi nyaya yekunyeya vanhu but inyaya yekuda kudzidza nekuonesana kuti pakadai kuti kapadai hatibudi here. Panotobudika DJ pani papo. Ndosa muri kuona kuti even vanhu vakabudirira vane mazita vaya vatingataura nemazita mukanotsvaga history yacho baba paibatanwa band kuti maassets ese amunoona atengwe. As long as uri munhu anoridza sungura kana une maassets wakabatwa band namanager wako kuti maassets iwayo abude, asi wanga wasingatode. Tatsomutoona kuti vaimbi vakawanda vesungura vakafa vasina chinhu, vana John Chibadura, vana Marcus Vanda vesina vanhu vakaita mari but nenyaya yekuleka zvinhu izvozvo vakafa vasina chinhu. Nekuti mari yavo yaitika kubuda, vaipedzera kumahure, vaipedzera kuzvinhu zvisina basa, vasingadi kuti mari dziya dziauditwe dzimanejwe kuti zvatawana choyi zvayabuda mari yashandei, maartist awana chii. Zvino artist wangu afirwa tiri kuita sei naye, artist wedu arwara uyu tiri kuita sei naye, vanongomuignora vomusiya akadaro.
Mari wanenge wakatodya kudhara. Inotodyiwa mari baba mashows totoita kana 10 mari yotodyiwa yopera. Wotozobvunza kuti kumari kuno haya instrument next week toita sei hapatona kana cent. Mari hapana. Ndokuti level iroro kusarongeka ikoko. Ndokuti chirongwa icho DJ. Tine nyaya dzedu dzakakura dzatoda kubata zvine chekuita nenyaya idzi kuti sungura yedu iristowe idzoke panzvimbo. Idzoke papa. Igonewo kuenda pamalevels emamwe magenres aya. Yakangonoleka kuva professional. Ichokwadi. Kuti zvese zvandataura izvi zviri kuedha kuti sungura izononzi iri kupiwa $10. Munhu ari kuridza laptop yake ari 1 achipiwa 2,500 ari 1 achidzokeera kumba aridza 30 minutes. Sungura yoridza pungwe vobva vapiwa $50 vari 15. Ende chimwe chinhu iko zvino zviti ne-AI music iri kutenderera. Tine madigital atambotaura nezvayo kuti unokwanisa kuuploada music yako havazvizive. AI yetu kutotaura nezvayo vanhu vesungura vane shora. Havadi kana kunzwa nezvayo. Tichiri kuridza live music isu takapenga isusu. But tikutaura kuti baba music iri kurira izvi ndeipi. Sungura iyoyo yacho kaga i-upgrade kana muchiti tikuteedzera ndinanya kuteedzerana. AI yacho zvavari kutora mari vanhu nayo baba. Vanaenda kana namatira nyaya vaya vese vaya. Vana mwari ariko dziya nananzisi dzona dzananaiza boom dziya dzekuti anzi mwanasikana dzedzi. I-AI music yeyi. But ukaenda pa YouTube dzava nema 1.3 million 5 million. Imari yakawanda bisho. Mari iri kurongedzwa nevanhu. But isusu kusungura tingori nementality yekuti ini ndokufana ngoridza gitara live. Havadi kugona kukwana muzvinhu zvekutoitika panguva iyoyo. Technology iri kukwira but isusu tongora batiri panzvimbo 1. Sungura iyoyo inoda kutofuswa nezvinyuwani zvekutenderera. Zviri kubuda. Ngatisanganisewo ne-AI iyoyo iriko. Zviende zvakadaro. Tigone kukurawo katisaramba tiri muchiromberombe chakudhara ichocho. Muri kuona Bishop kuti tine a lot of nyaya dziri kusungura dzoda kutobatsirwa nesungura kuti kure kuti paitwe basa rakanaka. Saka ndiri kuti nini Bishop DJ wangu tine nyaya dzakakurisa dzatofana kutaura nezvadzo pamusoro pesungura. That's why I said let's just browse. Tichibata matopics enyaya dzatichazobata kuti CM Shumba makambotaura kuti vanhu vesungura vadi kumanejwa. Vanofana kumanejwa sei vasingadi kumanejwa. Haisi nyaya iyo iri kuti mamaneja acho asakadai tobata nezvayo. Alright. Ko sei vanhu vesungura vasingagoni kuuploada music yavo yazerere tobata nezvayo. Ko vanhu vesungura sei vasingadi kumbogona kufambawo nenguva kuti kune AI kune digitalization yako tobata nezvayo. Ndizvozvo. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzandiri kufunga kuti sungura iri kuti ikure. Kuti CM Shumba makambotaura kuti sungura inoridza pungwe wowana $10. Mumwe oridza 1 hour owana 10,000 US. Zviri kumbofamba sei? Musiyano uri papi sei zvakadaro? Zvogadziriswa sei? Saka tine ma-unlock acho passwords acho atinofanira kuzopa vanhu kuti guys kuti tipakunda tinofana kudai tinobaya mabhatani aya atinokudzwa kuti takanoadzidza aya anotoshanda. Wana Jabreza vese vamunoona vaya pavakadza vana Tsviriyo paya aisatoziva kuti kune social media platform. Aisatoziva kuti music yake iri kutodyisa vamwe vanhu iye asingazive. Exactly. Akatozoti letaona apinda mumaklasses ati kutauraiwa. Kunokwanisa kutodya mari uri kumba. Urozoshamisa kuti vana Holy 10 yafanira vana Green 4 nanani. Mari kamota akakatenga nearomba. Izvo angogadzira music yake achipedza vaano-uploada vaitanga kustreamwa. Saka pe every stream yaitika pamusic yako pane a certain lump sum, pane a certain percentage yauri kupiwa. Chero ikanga iri 20 cents kana 15 cents kana 10 cents times 100,000 streams imari. Saka vanhu vesungura zvinhu zvese zvasuzisiwa. Saka toita sei kuti vanhu vesungura vazvizive. Tibelieve chirongwa chatakauya nacho chequick talk ichi chinobata sungura. Munogona kudzidza zvinhu zvakawanda. Ichokwadi. Saka sometimes ndichitarisa inini because munoziva kuti tichikura CM Shumba zvainzi magitari ndiye urombe. I think ndoko kwakabva nyaya dzacho kuda kwekuti vanhu havadi kuupgrade kuti varambe vachienda kumberi. Ende moziva kuti nyaya dzekuti urombe dzakatangira papi. Nyaya dzekuti urombe ndosandambotaura vanhu vesungura vakawanda hatina kudzidza. Issue iyo anozonyatsoibata. Urombe hwaibva pakuti munhu wese akaberekwa nechibereko chamama wake akabuda panyika akafema ane natural talent yekuridza magitari haana kumbogara azofarira chikoro.
because airidza kagitari kake saka vakapedzisira vari vanhu vaifudza mombe. Mukafollowa history yemunhu wese anoridza live music kunyanya yedu yesungura iyi noti yekuzodzidza kuchikoro haiwa yedu yesungura haana kuenda kuchikoro akafudziswa mombe mumaraini ndosaka aizonzi ndeyechirombe because munhu aizotiza chikoro achinobata chigitari chake chegaloni achitanga kuridza nobva zvanoshaya kuimpawiwa kuti mwana wedu zvari kudai tomuita sei saka zvaizongoregedzwa saka munhu aizonosvika 30 years kana 20 years ega paendo paitanga kuzonodai kuti uzonzi dembo akutoridza atorekodhawo song yake yakunzikwa akutanga saka munhu akangonopinda mupfumi asina experience asina knowledge yazvo munhu ane chipo but haazivi kuti chinohendlwa sei. Chipo anacho asiruziwa chipo chinacho vanhu vesungura handidi kunyepera I salute them vanhu vesungura vane zvipo baba but havagoni kuhendla that talent kuti talent iyoyoyo igone kucreata income yakarongeka inoitwa sei saka chinoramba chingonzi chirombe because kusvika zuva ranhasi munhu wesungura anenge akabata gitari papfudzi kubva kudistance ye5 kilometers vachienda kunoridza vakabata magitari papfudzi mukore unowo havatozvinzwisisi zvokuti kune bag re$10 kana $4 kana rikutosonesawo re kana re$5 unoiswa gitari saka pakanonzi chirombe. Ndiyo nyaya ndambotaura futi yekuti hatina kudzidza vanhu vanoridza sungura kunyanya saka tainotiza chikoro tichidzidza mabhanjo aya saka ini ndakazonoziva kuti hatina kuenda kuchikoro zvedu but ndogona kunoenda kucollege ndonodzidza magitari ndopanakanodzidza zvinhu izvi zvandikutaura kuti magitari mamwe chete atakadzidza nechirombe aya anogona kutokorevhetwa akatoita business vanhu vakatopinda basa ikatoita kambani sezvo makaita imidj tichikachi tv inoyi ine vashandi vandaona vakawanda vari panhapa chokwadi pana receptionist pana accountant pana vanoita pana director pana vakabata mavideos pana vari kuita marketing ndiri kuti vanhu vamuri kubhadhara imimi zvezvi pamwedzi vangani vakawanda saka ndiri kuti izvozvo makanzwisa chinhu ichi ikambani that's why chiri kurana chichitorarama chichienda saka sungura imi munoreva here kuti imimi kana kuti makingwazi pari papa angatadza kurana chinhu chake chinonzi Njanje Express sekambani chikatoenda kumberi hazvidi saka chinenge chileka kuti makingwazi pamwe ari kurana chinhu chari wani of which ini experience yake ndekugona kuridza gitari nekuimba but kuchimanager chinhu chi haaite sei hachikwanisi saka chinomuremera mwenzaniso ndapa mufano wangu makingwazi ana basa mazwana saka isusu takanokuwarira pakuti tine zvipo vanhu vesungura but hatigoni kugumuna kumanager zvipo zviya kuti zvitibhadhara zviende kumberi ende pakamuka manager aroda kumanager vanobva vamulimita votigumira apa ukuchisiya eyo utaona kunge uri kuziva because chinonzi manager kusungura hanzi kuziva maposto anoridzwa kuzivana nachipazi wozivana nana mudhara mukamburi yako nana Joy Center wozivana nana Mudhara Chiwas kuSouth Africa wozivana nanani nana mudhara nana timu yegiri kuSouth Africa vaya sisi what promotion iwewe ukazivana nevavo right manager watova manager wangu bozi kuzivana nevanhu vaya saka uchapinda management nenyaya yekuti uri kuzivana nevanhu vane maposto ekuridzira saka uchanzi chigumira pakutirakidza pekunoridza kumwe uko usadawo ndi manager kuti mari yangu yacho yazoshandei usadawo ndi manager kuti ndofana kuswera kupi kana kuti kana ndasvika pashow ndifana kubuda ndichitsvaga mari doro kuvanhu kana kuti nditsvaga mapepe edu panapa ndino kuti vamwe varimbi vahombe kana kuti vadiki vavo manager anofanira kusvika palevel rekuti ko tichika chaenda kupi konzi tamona chipinda akadai ane kamwe kabhebha achinda akadai konzi apinda nepapi motikari yake yafamba sei tototeera nemota kana nendrive kana tasina mota baba tokuona wakatopaka pane kamwe kaloji totopinda paya tototi please hatisi kuita izvozvo tauya kubasa buda imomo hande kubasa manager anogona kutozviita kuna artist but kusungura unobva ufaiwa kana kutorohwa manager ane simba rekutotaura baba I manage you I want to build you handisi pano pakungoti saka pakuzonobirana mari vachibirwa nemamwe manager vanenge vazotsvaka anenge atoonekwa kuti urikuona ndaenda kumusimudza but arega nditorowa mari zvangu shoma iri kupinda nditorowawo yangu kana iye ajera kuchaja $400 ndakuchaja 1000 totora imwe yacho ndozvavanozoitwa because hausi kuda kundimanager ekaka ndizvozvo saka ukabvuma kuva flexible wogona kumboti unoziva basa iri chimbonditungamirira tione chimboita tione okay mari dzacho dzauri kunde dzangu uri kundipa mari iyo semuridzi webhendi 30% ndo yako imwe mari percent yakati ndeyebhendi iyi iri kusara iyi ndechikwama chebhendi iri kuenda kubhengi rebhendi kwakuti unovhurira bhendi akaundi baba rekuti chero pakamuka tsaona
band rogona kuti cover zvinhu zvaro. Exactly. Hakuna kuti munhu afa otozonzi vanhu vatozoita mudeme kuti anoenda kuchipatara kana kunomurapisa. Sungura nemazikaniro anenge achiita mabhendi aya nemari dzaanadzo wotonzwa kuti munhu arwara kana kuti atofa vanhu kushaya kuti todii naye. Tiri kuita mudeme kuti ninge aende kuchipatara. But bhendi richitozikanwa kuti nembiri nemari. Yeah, sure. Saka unofanira kuzvibvunza DJ ya pakaipa. Tine basa rakakura. Ya pane basa. DJ wangu. Zvekuti unogona kutorwadziwa kutambura. Mundoziva kuti munoda sungura. Zvisingaiti. Munomaketa maartist mangane sungura. Akawandisa. Muchitira kupusha chinhu. Kuti zviende. Ende atozikanwa adaide muzongona munhu uya amene zvaari maendla ari kuita chinhu cheche. Mamupusha okay wona chinhu chako chakutenderera chamwari. Chitangira apo chienda uko. Arobva atoti haiwa ndatoona mukano wekuto ndatoona mukano wamabhebhi. Ndatoona mukano wekutengerwa doro. Ndatoona mukano wokunzwa kapenga uchipiwa sando nemafanzi. Usina kana dollar. Saka manager pakati pane manager na promoter zvakamira sei? Zvinhu zvakapatsanurika here? Zvakasiyana here kana? Zvinhu izvo kuna anonzi masponsor baba. Okay. Kuna anonzi mapromoters. Okay. Kuna anonzi manager. Saka zvinhu zviri 3 izvozvo zvinhu zvakasiyana. Zvatichada kuzokava tichitaura nezvazvo. Right. Let me just talk about the manager. Because ndambotaura nezvake. Promoter, sponsor vanhu vakasiyana. Okay. Vana chipas vese vaya vakatosiyana nemunhu anonzi sponsor. Tosaka muchiona panenge pakanzi Chipas Promotions. The promoter iwewe. All right. Kozeta sponsor anogona kuti DJ Tichkach. Zvinhu zvauri kuita ndiri kuzviona you are doing well. Uri kushota chii? Okay. Otongotenga zvinhu zvenyu mimi otanga otongoti ita zvauri kuita. Promoter anoda ma-profits from a promoter akauya kwauri ari kutsvaga mari newe. Okay. Saka Chipas achakudedzai mati sokuunganidza kuti muri kune cup clash. Okay. Chipas Promotions. But mfana wangu ndichakupai $100 dance artist mese. Takupai $100 paketi pachange pachipindwa $1. Asi makaona kuti munozara sei kucup clash kuya. Akwanenge ari mawani. Saka zvichitika artist akwanisa kurana chinhu chia because havazive connection yekuti PA yana diva ya sounds ya kana ichita 5000 havaiwane mari. Chipas anenge anayo mari ya plus anotopiwa asina kubhadhara because anotozikanwa ndi promoter. Exactly. Saka chanotora stage ye venue obhadhara PA mari dzecho dzogona kusvika 15000 nemari yake. Zvausingagoni kuita saartist. Saka ndi promoter. Ochiwe muridze but ndichakupai $100 maartist mboya mcrash unchamupa Benz yodi. Ovaita cup clash mozara madollar baba anenge apinda nevanhu vamwe vanenge vakazara kune vari pasi. Mukakalculate mari yanogona kutokusvikira nearly 50000 inenge yapinda. Okay. Sa promoter anobva anopa maartist $100. Ndasara ndiyake ndi promoter. Then sponsor. Ndiye anouya kuna Tichkach kuti makamera ako aya. Laptop yauri kuda ndeipi? Uda generation ipi? Ndoda yakadai kumakamera kuti zvauri kuita zvepodcast yako zvinoda drone here. Kuti kanotodiwa kanotombotendera kachitora maangles. Kuti kanoita mari ndipe budget. Okay. Okay, handisida kutombenda newe. Mari yako yawataura budget iyi. But ndikuda kungoonao manager wanga achada kuzongoonawo kuti watengere zvinhu izvo. Because ndikufarira zvauri kuita. Ndi ndo basa ra sponsor. Ndo basa ra sponsor. Hapana chaanowana pane. Sponsor ungatozonomutendawo kana wafarisa. Okay. Anongokubutira zvinhu for the love yokuti I'm supporting the art. But promoter manje anenge akatonzi chichi promotions yoku South Africa vaya. Anodedza Japresa, odedza Wingidi, ova udhumanisa vari vakadai. Right. Obva atiwo Japresa ndichakupa 10,000 US. Wingidi ndichakupa 10,000 US. Okay. Wingidi naJapresa chero kuri kuti pane mabeef avo. Azvina kana basa. Ivo vachangoti ndazichapuwa 10,000 tonosangana kupi? Ikoko. Saka vanhu vanogona kutofunga kuti yarongwa kana naJapresa naWingidi. Wingidi naJapresa havatozivi kuti zviri kufamba sei. Chavanongowana vanongoti PA inofanira kunge yakadai. Management yatabhotaura yeye. Right. Ichaenda newe sound engineer wavo waJapresa naWingidi. Achaenda kunocheka kuti stage yakamira sei. Yakakura sei. Lighting iri pastage yakamira sei. Pastage pacho panokuika masteps acho akarongeka here. Okay. Ko nzvimbo yacho yakakavhika here ine malevels here ekuti oti kaimbira apa. Okay, ko vanhu vedu vemakamera vachange vachitaura. Vanenge vakamira pa. Alright.
ko inde munoudza kuti makamera achanga achitora vasa distributor kana kubudisa mafootages aya kana mavideos aya anofanira kutanga uya kwatiri ozonobuda ari under page raJabreza. Management yese kuita izvo amungobuditse mega promoter okay watidedza watungana but mavideos asako iyo yako imari magate takings anditi usazoda kuti mavideos afuti ndako kuno market afuti zvinhu zvako ndi managers anda kuti sound engineer waJabreza akunoenda nemanager anenge aripo zvakachiongorora kuti okay achitaura nemanagement yepromotions yakuti half down edu makatipa anditi musi weyakati yakauya tikukumbira mutipe imwe yacho yakasara nhasi ndo musi weshow chitipesera yakasara tibve takwira pastage kana musati matipa mari yati kukwira pastage ndo zvatakatenderana panenge pachitori naAffidavit pakatonyorwa zvese agreement yakatonyorwa yakandotori nezvidhindo zvepolisi movha matopiwa balance movha vaenda pastage takatenderana kuti ticharidza 1 hour ndobva ndaenda kumba asi kana mafanziwo azotikumbira tikunowedzera 10 minutes kana promoter wada ndiwedzere mamwe hours wese imwe 10,000 small levels evanhu anoramba akadi saka promoter anobva osangana nezvinoda management yetu kwaJabreza Jabreza apa anonzi taurai namanager wangu uona level racho Jabreza anoti Jabreza anoti garene nemanagement yepromotions achitutaura saka toshanda sei uda mari avatano plus vatombotaura naye vanogona kutopedza show vasati vatombotaura naye ende Jabreza afika akanobvunza promoter kuti mamupa mari manager aiwa ndoziva zvangu zvakarongeka ndine percentage yangu inofanira nguva yakakwana pato manager achichaja zvinhu zvese arikuzoziva pane percentage yake pane percentage yebendi ma250 yavo peshow pane percentage yetransport yekuadzorera kumba kana vane mota dzavo mafiwewo pane zvese zvakavhiwa zvese saka promoter apedza kuita show yanavo ngiti achati $50 VIP VVIP 150 kana 200 US over ati ndombera tikudawo $20 mova mapeka mozara Jabreza opowa 10,000 yake ngiti opowa 10,000 PA yobhadharo but pasara mari panogona kurohwa mari inosvika 200,000 US papo promoter wese apai ndokusimuka kunoita mapromoters kuti aramba ari kuwana chipazi vachiita vakasustaina chinhu achienda vanenge vachitori futi nemanagement saka ndo promoter then sponsor ndowanda kutaura iweyo then manager wangu ndowanda taura wezvo asi sponsor pamwe pacho atori namari kuzungura vanofungidzira manager anofanira ane mari nemamwe noti zungura chete ine mamwe mabhende iwayo kuchirungu ikoko vane kamentality kefunga kuti sponsor anofanira kuti manager ngave nemari manager munhu baba ane data rekurana kambani kuti bhende rako iwe togona kuti converter into a company inogona kutopinza income almost every day yobhadharira bhende redu every month chero vasinaenda kushow inini ndogona kuzviita saka ndiri kuti manager iyoyo akapiwa room ndiye anoita izvo zvati kutaura kuti promoter afona muri kuti muda Jabreza munogona kumita marequirements edu here manager Jabreza mukwanisa kutaura naye namba dzakautodzowani chero zvakatsvaka basi dzitoriko but dzinotonzi ataure namanager wangu atombocho kuti manager achadivheta maplatforms angu mungu Jabreza ndiangaswera ari paYouTube here achida kupromota zvinhu zvezve aiwa saka kune management inotoita izvozvo ende zvatovasustaina zvaita tiwande kumberi saka that's the manager that I'm talking about hazvinene kuti ane mari here kana kuti ana mari anofanira kungobvuma artist wedu ngabvume kungomanajeka anotsvaga munhu ane experience ane knowledge nekuti music band rinogona kuconvertwa into a company say rotorana rotopinza maincome akasiyana-siyana anobva kwakasiyana-siyana hamungowane mari neshow kana muchiita zvemusic aiwa munotodzura-dzura mari kwakawanda promoter akauya izvo vatachitaura kana sponsor hafani kunotaura newe seartist anotonzi promoter auya but talk to my manager aiwa ndoda kupa mari uvati no it's okay I like that tinotofara kuti mutisupport and I'm very very happy. May God bless you, but may you please talk to my manager. Here is my manager's number, just talk to him. Everything chaunoda kuziva about me manager ari kuziva. Ini ndiri busy zvakanyanya. Urikuona apa akarara kumbaga manager utonzi makati unza izvi manje akashipapuzaka ari perform South Africa angari kuDubai last week. He's very very tired. Urikuona manager ari kugadzira nyaya dzese obva vagadzira zvekuti ndingatenga imba kwakati vachigadzira image artist kuti areme. Unoziva kuti artist anogona kutonzi atenga imba kwaSpindale, mumwe atenga kuBorodale,
ndunge yuti ane imba iri kupedzisa kuvaka kupi vachitongotaura zvokugadzira vachigadzira level kuti vozoti saka iwo hatiri kuona uchifamba netsoka uri kuzasi kwakati pe ndosaka munoona wingidi pari anoona uko ndingosangana naye mutauro moti chii chikuitika pepe kana paanogara chaipo wingidi respect yake haisisiri kuti ari kunyagona kuimba aiwa akanzwisisa zvati kungotaura chete pamwe pacho gona kumaneja kusvika palevel rekuti wingidi ati haufaniri kungofamba pese pese, haufaniri kutaura nezvemhuri yako, taura nezvemusic yako, haufaniri kutaura nezvekwaunogara. Isu tichataura zvekuti wingidi ane mota 50,000. Saka uchaona wingidi yachinzi wingidi na mudhari wekine Chivayo na Passion Java na Tagwirei nani ndiani ane mari akadarika umwe. Ari kuiswa paklasi yone nyaya ichi. Level rakagadzirwa baba riri. Saka ilevel rinogadzirwa chiri kusungura rinogona kutogadzirwa level iroro zvikatofamba. Kuti manager anogona kutodzi please you can't talk to me. Chero hangu ndiri Masingwasa wangu andataura we. Chero hangu ndiri Simon Mutambi. Ndozo muri kuziva ndiri kurira nditori netumota twangu ndandatenga wadari. But no. In straight. I have a manager ari kumanager zvinhu izvi. Kana ati no, it's a no. Ayo manager wako azoramba kana ndatupa 1000 saka aramba kuti manje inini ndito manager wako. Urona level rakugadzira. It means munhu uyu atoona kuti Simon Mutambi is very professional. Saka pakanzi pane gig rinoda kuitwa rine ma professionals abva kune dzimwe nyika kuda kunoperforma. Hachadedze vanhu vasina manager vasina urongeka. Right. Vanhu vaya vadedze munhu asina manager. Vanoda kuti tokumbirawo namba dza manager wako. Okay, tokumbirawo tipe zita rako. Vobva vaenda pa YouTube upo. Vobva vaenda pa TikTok upo. Vobva vaenda pa Instagram. Pa whatever platforms. Hapana. Saka iwewe Facebook page rako tokumbona kuti ma followers mangani tokona watifeza chitaisa chedu newere. Autoripo. Sitara kono umboshandisa ndiripi ngokati toda kuona ma videos ako unoposta ka aripo. Izvo munhu akada ku-advertise ati DJ. Aswera achindora kumboona video rakaita. Anotozokutsvaga akuona. Exactly. But this man ane power. Nenyaya yekuti muriko uko muri kutenderedzwa nevanhu muchitenderedza zvinhu zvedu. Saka izvozvo haufaniri kutaura sterek about yourself. Mabasa ako ngaoneke. Saka isusu tiri kuti manager anogona kugadzira zvese izvozvo maplatforms ese iwayayo. Chero asina mari anogona kutogadzira zvinhu izvozvo. Agotogadzira image yekunzi CM Shumba vane imba yavari kutopedzisa kuvaka izvi kumandara padhuze naNingi. Imba yacho pastorina. Pane pastorina. Wotobuda video racho riripo. Ndotozomboenda kunotaura nemudzi wemba. Wototi baba togona kupa $100 toda ngoti artist yoda abuda akagara apa. Kotoendwa kuya baba ndotoenda kusvika tonogara panze baba. Semakazorora. Ndakatozorora ndichirwa to drink ndonge nchiti this year takatorwa calendar redu futi regore roro diary rema shows atikuda kuita kuchando baba. Asi pasina kana 1 pakatonogadzirwa zvese vanhu toti munhu ari fully booked. Manza zvichigadzirwa background urikuona level iroro zungura havazvizive zvesataura. Saka tiri kuti baba tine basa kati kuti baba ukati muri basa titeerereiwo tikuonesei nyaya idzi. Quick talk iyi DJ ndevangu vakakuudzai kuti ichange ichiitwa almost every week. Tinenge tine matopic atiri kubata akasiyana siyana. Inini handina kuda kuuya panapa kuti nditoriwo I'm loaded guys, ndine zvinondipisa musoro. I have this information that I think if I don't share with my fellow brothers and sisters, ndinenge ndaita chivi chisingaiti. Ndoda kuti chero ndichizonzi ndafa baba, ndoda kuti ndigone kuzonza but ane zvakanoedherawo kuindustry zvikatoshandiswa zvikatobatsira vamwe. Chero kusanominatwa kumanama ukaisinyaya kuti makako akavanhu vesungura aiwa izvozvo zvokuti togona kutofona vanhu vekunama titi toda kutaura namanager tinzwe kuti kuita sei ute nomini kudai hapatori namanager. Saka toda kumbotsvakawo vhidhiyo rako regore rino rawaita haritoripo. Panongori nezvimasongo zviri pa WhatsApp zvisina kana quality. Aiwa tinotenda CM Shumba. So tiri kudzoka futi mabata nyaya dzakawanda dzekuti tinogona kuita weekly. Ndosaka ndati matopic ekuti imagine DJ musati mapedza ndataura kuti kuridza kusvika kwaedza baba ndokumwe kwaita usungura inoita kunge yakadhakwa.
Bozi munoziva here kuti DJ mukaswera makagara pamashops imi muchiita mushamarari zvamaita basa renyura munogona DJ T1 director wangu aripa vachitora mavideos muri pamashops muchionekwa nevanhu everyday muri papaya first day vanhu vomira vachikuona vamwe vachipa madola but ndikudziva mukaita 1 week muri pavanhu vanotanga kuti chii zviroswera pamashops adzakapererwa hadzina dhiri saka mafanzi esungura aneka kunopreza vanhu achiti maartist esungura akapinga bhozi vanotidzira kusvika kwaedza but ukavati chipa $5 havachadi hatibhadhari $5 pasungura why because sungura yacho ine level rokuti vanotiridzira kusvika kwaedza kusvika tisingachaide saka sungura inonopedzwa nenyaya yekuti patinoenda kushow kunoridzwa kusvika kwaedza zvekuti vanhu vanosvika pakuneta nayo nati osvika oridza 30 minutes oenda kurati vanhu vanosara vane nzara naye saka acharamba achitora ma$2,500 pasame posto iwewe instead yekuti uwedzere mari inobva yatodzikizwa bhozi mafanzi anenge ati natiwo atisati tanyatsokuona mudhara mudhara chimbotidedzerawo natiwo nhingiwewe babati hataneta naye nenyaya iyo yekuti vanhu vanoda kuridza kusvika kwaedza kuti chiko kuda basa here muri kuti vanoridza mamwe mazhanirasi havade basa here zvekuti mimi munoda kuridza kusvika mangwana kwaedza zvekuti munhu anoenda kumba kunorara odzoka osuka maplates makuseni odzoka uchingoridza makuseni kwako kuda basa here zvekuti uyu aridza 30 minutes muri kuti hade basa here ndokubvunza kumana wesungura ndiri kuti uyu aridza 30 minutes akaenda kumba muri kuti kuvenga basa here ndoridza nano wegospel baba pamudhara manyeriko kunongoridzwa 30 minutes chete mamwe magospel artist munoona yanoridza yaya toridza maworship esa nechindo magitara takadzidza tongonoridza 30 minutes baba wotopuwa 250 wotenamba pamudhara manyeriko kweko unotoridza baba 20 minutes wotonzi mudhara 140 yako uchienda kumba mwanangu izvozvi waridza 20 minutes then mumwe woda kuzoridza kubva na6 svika mangwana na8 uchiridzira vanhu vamwe chete ndiudza kuti vamwe vanhu vamwe chete vavavo vangazoda kukudana here chero vakakudedza vanodzikisa mari yayo votanga kuti tine 500 bhozi vanoda une chido nemagitari saka inyaya yekuti vakomana vai vanofarira kupuwa bhiya nezvimadrugs vari pashow vobva vanakirwa vobva vatoti zvatobhozva nazvaenda kumba taziva chiramba chinoita kunge vasina mari kunge vanongotambura kunge hamene zvazvingori so kusungura kwedu so saka tine basa digitaltofanira kuzotaura nezvenyaya idzi vanhu vasanyanya zvangu kundishora vanhu venga kana kuti aiwa wanotogadzirisa munoziva panotaurwa chinhu CM Shumba kune vanhu munhu ane njere zvamambotaura zviya anofanira kutora mazwi mairi matatu zvinonzi panorayirwa vana vehurudza nherera teererawo kuitira kuti pari kurayirwa uyu iwe hauna vanokurayira torawo mazwi mairi matatu pane zvataurwa saka kune munhu ane njere anoda kunzwa hatisi kutuka munhu but tiri kuona kuti apa pari kudonhera papi vari kuidonhedzera papi saka vanhu vanozoona kunge chirongwa ichi ndechekuda kuita kuti tiripwanya sungura aiwa tikuda kutoivakiridza kuti panapa panopromotwa sungura munozviziva maartist ese sungura even mapcoming panapa ndo pamunokokwa but tiri kuti chikupushai kudaro ngatigadzirisa nyaya dzekuti sungura yacho kuti tapushana zvafamba tomaintaina segraph tokura sei we are not here to fight vanhu vesungura kana maartist inini hazviro ndasiya basa rekurekodha ndikafamba kuda kuwesa nguva kana kuti asena DJ wedu titaura zvinhu zvakadai zvinototora nguva kumana vanhu vanenge vatoneta izvezvi vaswerera vachiita basa vari kuona kuti zvinhu zvitaurwe shungu ndedzekutoti mumwewo anogona kudzidza saka ndiri kuti pavaviriwo vanogona kunzwisisa zvandiri kutaura guys kana mukazvitora mukatraya kuzvipractice you will thank me later ndiri kuda kutokuudzai guys musafamba nefungwa dzekuti azvitaurire auda kutaurisa kana auda kuchita anoziva baba pamwe pacho imwe information amwe unofungidzira kuti kuda kunge kuziva sereke ndakaona kuti vanhu vakawanda havadi kuitaura pamwe vacho infact vanhu havazive saka navasingazive ngavanyarara tete tiwaudze isusu nokuti tinoita sei tinoziva Thank you very much Ngoma CM Shumba wamaita basa nekutsanangura kwakanaka nekudzidzisawo vamwe vasingazivi vanoziva so musati mabva panapa pane vamwe vanoda kuzobatsirwawo nemi muindustry yemusic iyoyi pamwe mwada kukuhaya kuridzirwa gitaro mwada kuya kustudio kugadzira music yake so vanoda kukubatai vanokubata ipapi tisati tapendera chirongwa chedu. Alright guys let me be calm a bit because pakana takutaura nyaya idzi tinenge tine hasha tiregere vanondiziva vanoziva kuti CM Shumba is very calm zvekuti wakawanda mucomment section wako take zo wakanyarara
uko zvabva nekupi. Aiwa no guys, kana takutaura nezvemisambo itinorwadziwa bozi. Zvinondorwadza kuona umwe wedu vachingoita kakusarongeka mazuva. Zvino pane vachadawo kurekodha guys. Ndibate panhamba dzangu dzinoti 777836180. Sezvamunongonzwa DJ wangu achitaura kuti CM Shumba anotowanikwa pa YouTube. CM Shumba anotowanikwa pa TikTok. CM Shumba anotowanikwa futi pa Facebook. Right. CM Shumba mumwechete munongonzwa achitaura. Saka this platform ndo yatiyashandisa kuti isusu vanhu vakawanda vadzidze. Chokwadi. Kwedu kuti tinyataura nezvemagitari stereki nekuridza nemiziki yedu nedi panapa ndo panyange ndichitaura stereki nezvakawanda zvinofana kudzidzwa, zvinofana kuimprove kusungura. But ndiri producer guys, musazonitora nepamwe. Weyaiti record mangoma and antomborwadziwe, weyaiti record mangoma, mixing and mastering zvese tinotoita zvese zvakarongeka guys. Thank you so much. I love you so much. Thank you very much muri yeZimbabwe, tinokutendai. Ndo chirongwa chetenge takakubatira zuva ranhasi, quick talk pendenge ndiri kuita hurukuro na CM Shumba takandobata kusungura. Saka so nhasi chikamu chedu chechipiri tiri kudzoka zvakare muchikamu chechitatu patinenge takakubatirai futi nyaya idzodzo. Ndofunga manzwa kuti nhasi tangobata matopic hatina kunyaya tanyatsa kupatsanura, but pengi pachingobatwa matopic ekuti apa. Saka matopic iyayo achada kuzonyatsa kutsanangurwa kuti tinyatse kunzwa kuti zviri kufamba sei. So thank you very much muri yeZimbabwe, tokutendai nesupport yamunotipa pano paTichkachi MTV. Kana kare okay kutanga kusvika pano, musakangana kusiya masubscriber YouTube channel yenyu, musakangana kusiya mafollower Facebook page yenyu. Tiriko zvakare ku TikTok Tichkachi MTV, Facebook Tichkachi MTV, YouTube Tichkachi MTV. Thank you very much. Ngatisangane muzvikambo zvinotevera. Chisarai.